Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Honguka muchirongwa chedu chezuva ranhasi tina Sekuru Dziva. Sekuru Dziva e, ndovatiinawo naizvozvo tichakurukura navo tinzweka kuti ndezvipi zvavanobatsira. Nhamba dzaSekuru Dziva ndidzo idzo dziri pamusoro e, muine zvamunenge muchida kwavari kuti vakubatsirei, nhamba dzavo ndidzodzo. E, kazhinji kacho kana taisa nhamba saizvozvi isusu chedu kupakura tinenge takanzwawo nevanhu kuti apa pana sekuru vanobatsira. Naizvozvo kana muchinge maenda kwavari sekuru zvikatadza kufamba, haisi mhosva yedu veDrumas Media. Isu hatisi n'anga, hatisi maprofita, hationi, tinoita zvekunzwa. Naizvozvo vanoda kubatsirwa muvabate panhamba dzavo idzo dziri pachivhitivhiti munzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi. Makadii mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Sekuru Dziva, ndiri chiremba wechivanhu. Ndinobatisa matambudziko akasiyana siyana, matambudziko emisha, vanonetswa nejamba nemunyama, vanonetswa nezvikwambo, vanonetswa nekupinda mudzimba kuroora kana kuroorwa, vane dzimba dzikungoparara, kutorerwa varume vavo kana kutorerwa vakadzi, vane vana vasi kuroorwa kana kuti vasi kuroora, vane mabasa asi kufamba zvakanaka, zvese ndinogadzirisa. Nevane mudzimu, munhu anogona kutora nguva yakareba achingonzi une mudzimu asi mudzimu usingabudi, zvese tinogadzirisa nekuburitsa. Asi pandakanyanyosimbira ndepe vari kunetswa nezvikwambo. Tinoita mago back to sender, tinogadzirisa matambudziko acho ezvikwambo zvinoita vanhu vechirume vanogona kuti varume vakarara kana kuti vanhu vechikadzi vanogona kuti vakadzi vakarara nezvavasingazivi kuti vari kuita nei vachitambudzwa nezvikwambo. Tinogadzirisa vane zvikwambo zvinenge zvichinetsa zviri zvevabereki vavo kana zvehama dzavo asi vachitya kutaura nadzo kana kuti kugadzirisa nadzo. Munouya tokubatsirai. Tine magadziro atinoita kuti matambudziko akadaro apere pasina kurwisana kana kunongedzana. Aha, muchirongwa chanhasi tina Sekuru Dziva ndovatiri kukurukura navo tinzwe kuti ndezvipi zvavanobatsira. Maybe tisati tapinda mune zvakawanda sekuru, veruzhinji vangade kuziva kuti zvekurapa izvi makazvitanga rini, zvaita sei, zvakafamba sei? Zvekurapa izvi ndakatohwa nemvura tichitamba kurwizi sevana ndichitori mudiki, ndobva ndatohwa nemvura iya inonzi kutohwa nenjuzu kuya, ndopandakabuda ndatomubatsiri. Makagara zvakadii ipapo? Ndakagara mwedzi mitatu ndiri pasi pemvura. Ndopandakabuda ndakutoita zvekurapa izvi. Aha. Right. Pamunobatsira imimi tozoti vanoda kubatsirwa vakatekeshera nepasi rino rese. Naizvozvo vanhu vanenge vari sekunana South Africa, Zambia, Botswana vanobatsirika vari kwavari here kana kuti vanofanirwa kuti vauye mudare? Hongu, vanobatsirika vari kwavari. Ehe. Kana kuti mune matambudziko amunoti aya anokwanisa kuita kuti vabatsirike vari uko pagozoita mamwe ekuti vanofanira kuti vauye? Tinonyanyokurudzira kuti kana vanhu vachikwanisa kunge achiuya zvakangonaka, asi kana ari kwaari ikoko tichikwanisa kuti mishonga yedu isvike ikoko, kana zviri zvinenge zvichida mushonga ikoko. Zvimwe kazhinji kacho tongoshandisa zita nemutupo nei, zvakaita sekunge achinetswa nezvikwambo kana kuti nemhepo yakaipa nei, tinongoshanda nemufananidzo wake nezita rake totogadzirisa zvinhu izvi zvototaramuka zvotofamba zvakanaka. Vanhu vari kunze ndinokwanisa kubatsira navo nyange vari ikoko, asi ndine mamatambudziko andinenge ndichitoda kuti vanhu ivavo vanga vasvike patiri. Matambudziko akaita semunhu anenge achida mbereko, kugadzirwa zvembereko izvi, nekunogadzirisa kumusha. Vanenge vaine zvikwambo zvezvi, vanenge vachinetswa nezvikwambo zvekuti chinogadzisa misha. Vazhinji vacho tichida vari panzvimbo kuti tibva tangoita zvese pamwe chete varipi varipo. Aha. Saka pazvirwere pa zvamataura zvamunobatsira izvozvo munokwanisa ngo vanhu vanokwanisa kungotumirwa mishonga nai? Ehe, pazvirwere vanhu vanokwanisa kungotumirwa mishonga tichito zvichitopera zvakadaro. Aha. E, kune vari kunze kwenyika kunyanya ndiri kunyanya kubata ivavo nekuda kwekuti e, vanenge vasiri paground Munokwanisa kubatsira munhu pafoni here ndichireva kuita matare emunhu pafoni kana kuti eh, munotoda kuti muite dare remunhu kana ari paground? Tinokwanisa kumuita pafoni. Eh, ndopaya pandati munhu anogona kutitumira zita rake nemutupo wake totomuitira dare rake otozwa tsanangudzo dzani dzake pafoni. Kana achibatsirika anotobatsirika kana tisingakwanisi kumubatsira hatikwanisi kudii kumubatsira zvinoenda nedambudziko raanenge achidii raanenge ainaro. Ehe. E, veruzhinji zvakare vanombogara vachicomplaina kunana sekuru kuti sekuru kana uchida kubatsirwa e, pekutanga apa vanoti vanenge vachibatika vachiti unzai mari unzai mari wavapa mari sekuru havachadaire foni zvinhu izvozvo zvinonge zvichikonzereswa nei? Ahh matsotsi awandawo chaizvo nekunge munhu asina chinangwa asingazivi basa rake asi handifungi kuti kana uchiziva basa rako ungatsotse munhu wauri kubatsira e, saka wakawanda vari kuita izvozvo e, asi isu semabatsira atinoita sevanhu vane nguva tichibatsira hatisati taita izvozvo nekuti munhu anenge achitova neni ndichitobatsira naye zvakanaka ndichisunungana naye zvakanaka zvekuti vanhu vanosununguka tinotokurudzira kuti kana paine vamwe vanenge vari kunze kwavari ikoko aina hama yake iri mudhuze inokwanisa kusvika patiri inokwanisa kusvika patiri tichitoshanda nayo tichitobatsirana zvakanaka zvisina kana zvechitsotsi mukati. Eh. E, zvichireva kuti makasununguka kuenda chero munzvimbo muno muZimbabwe yamunenge madano? Ehe, takasununguka kuenda chero muno muZimbabwe, chero kunze kwenyika kwacho kwese takasununguka kwatinenge tadano. Tichiongorora basa renyu, mune here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa? E, chii chakaitika uyezve maiva muri kupi? E, ndine rimwe dare randisingakangani nyangwe ndisingachadudza hangu nemazita asi ndine rimwe basa randakaita kwaMurehwa iro rezvikwambo iro riri rakanga ratondiuraya zvekuti chekutanga ndakarumwa nenyoka pamwe pacho ndikazorumwa futi nechii ndikazosvipirwa mate nechikwambo ndikatombotambura nemaziso kwemasvondo anokwana kuita maviri ndisingatooni maziso angu aya pamusha umwe chetewo musha iwowo wanga wakaoma kunzvimbo kwaMurehwa zvekuti handikukangana. Right, saka panhau yezvikwambo izvozvo ozi ruzhinji runenge haruzvinzwisise vanenge vachiti ah e, zvinhu zvavo zvavanga vakatakura e, asi inini ndinoziva ndichifambana nasekuru handione kana chinhu chinenge chakatakurwa e, mashiripiti here mapipi here chii? Ah, vanhu vanoda kudzidziswa nekunyatsoziva haasi mashiripiti haasi mapipi. Urombwa huripo hurimo mumadzinza medu umu. Kuti munhu azobvuma kuti ada kugadzwa musha anenge aona zviri kuitika paupenyu hwake kuti handisi kuroorwa, zvinhu zvangu hazvisi kufamba, tiri kunge twakadzi takarara, tiri kunge twarume takadii takarara. Saka hapana chiripiti tingazonoite munhu wese wese pamusha pake tisingazivi kuti achatidaidza kuti tizonoita pachiripiti pamusha pake. Ushereketwa huripo, urombwa huripi huripo hwekuti zvechokwadi chokwadi zvikwambo zviriko zvakanyanya. Iyo ndonhau inonyanyobvunzwa nevanhu kuti ah, ko kana munhu akatora riri gwenzi ozonzi yanyoka zvinenge zvichifamba sei? Mushonga iyoyo ine mhiko. Zvaine mhiko vanopiwa kurombwa uku vakatadza kunyatsoushandisa nemazvo unopanduka, unopinduka mishonga iyoyo wotoita chimwe chinhu. Zvakafanana nevamwe vaipiwa maruva kunana South Africa vonzi enda unodidza nemukaka. Ruva iro rokazodidza nemvura rabva rashanduka zvato zvimwe zvinhu ato gonye ato nyoka zvato zvakasiyana siyana saka zvizhinji zvacho umwe anototoa iri mishonga yozonopanduka nekunge watadza mhiko dzacho nemaitiro acho. Imi munorombesa here? Inini handirombesi. Veruzhinji vangade kuziva zvakare kuti muri svikiro here, muri n'anga here, muri chii? Inini ndiri tateguru vanoshandisa mudzimu wedzinza. Nemasha emvura. Handisi svikiro, handisi gombwe. Ehe. Vamwe vangadiwo kuziva zvakare kuti kana muchiti masha emvura mune muchirevei, nekuti zvimwe zvitsva kune vamwe vanhu. Zvandatsanangura zviya kuti ndizotanga kuita murapi ndakatova nenjuzu, ndopandakatobuda ndakutorapa, zvokuti mishonga yangu mizhinji ndinonotora pasi pemvura padziva rana rakanyorera iroro, ndopandinotora mishonga yangu mizhinji. Asi mumashure mekunge ndazoita zvemanjuzu izvozvo, pakazouyawo dzimu redzinza rakazouya robatana nemanjuzu ari pamwe chete, saka ndinorapa natateguru zvese nemasha emvura. Ehe. Honguka, mhuri yeZimbabwe, nhasi unoka tina Sekuru Dziva, ndoatinawo muchirongwa. Chinangwa chedu ndechekuti tinge tichikurukura navo vachitiudza zvavanobatsira imimi. Kana muine matambudziko amunenge muchida kubatsirwa, nhamba dzaSekuru Dziva ndidzo idzo dzamuri kuona pamusoro ipapo. Kazhinji kacho inini ndinowanzofarira kuti ukaenda kwasekuru wonoitirwa matare, wanyatsonzwisisa kuti hazvichokwadi izvi, zvinhu izvi ndo zvandiri kusangana nazvo muupenyu, wochibatsirwaka, nekuti ukagara wadhauta pekutanga hapana chinofamba. Uyezve ukashandisa mishonga iwe usiri kutrusta munhu ari kukubatsira, kazhinji kacho mishonga iyoyo haishande, haikushandire, nekuti unenge uri pakuedza kwete pakuda kubatsirwa. Sandizvo here, sekuru? Ndizvozvo chaizvo. Ehe, ndizvozvo chaizvo. Hakuna munhu angade kunwa mapiritsi achiziva kuti mapiritsi aya ari kutoti haa, tudoko doko utwo hatikumbofe twakandibatsira. America, mine zvamuda kuwedzera ipapo? Ndizvozvo chaizvo. Hati kuti vazhinji tinoziva kuti vaneta. Vamwe vanoti taedza pano, taedza pano, taedza pano, zvaramba. Asi kana dziri nyaya dzemisha yekunetswa nezvikwambo nemamatambudziko akasiyana siyana, aiwa, musanete, uyai tipedze matambudziko aya, kunyanya ezvikwambo aya nematambudziko emisha aya. Uyai tizvipedze, tikugadzirirei. Vasi kuroorwa varoorwe, vasi kuroora varoore, jambwa neminyama kana mabasa zvifambe zvakanaka. Kune vari kunze vari kunetseka nemapepa chaiwo, mwaane makore nemakore mapepa zvichingoramba kuti mapepa akaite, tinogadzira futi nemapepa ayo, zvichibuda zvichifamba zvakanaka. Pamataura nhau yedzimba, tine vari kuti izvo murume wangu akaenda, ndoda kuti adzoke. Izvozvo munobatsira here? Ehe, tinodzora. Asi ndinombonzwa kuti murume kana kuti mukadzi kuti aende pane chikonzero chinogona kunge chaitika. Hazvingoitike zvokuti munhu vanhu vakadanana vari serious ongonzi vaakutopesana. Hapana here mhepo dzinenge dzapindira pakati apa? Ya, mhepo dzinenge dziripo, nekunge vamwe vatohurirana, nemhepo dzinenge dziripo dzakasiyana siyana, saka tinogadzisa zvese izvozvo kuti munhu adzoke. Angava murume aenda, tinomudzora, angava mukadzi aenda, tomudii, tomudzora. Kwete murume nemukadzi chete futi, kana mukomana nemusikana wadanana nguva yakareba, musikana wozongoenda kana kuti mukomana wozongoenda, tinodzora futi zvese izvozvo, vanhu vachidzokedzana. Ko ndinonzwa zvakare kuti midzimu yekwangu kana isingadi kuti ndiroorane mukadzi iyeye, inenge yazviramba, ndoinogona kuti ati tipesane, imozodzosa. Zvinofamba here ipapo? Ehe, tinogadzirira, tokumbirira kuti zvinhu zviite zvakanaka. Tinokumbirira kuti zvinhu zviite zvakadii, zvakanaka, nekuti taona kuti vanhu vanenge vari pamwe chete vakasiyana ka, mitupo yakasiyana, marudzi akasiyana, asi vanhu vangotorana. Saka tinotomanikidzira kuti zvinhu sekugarisana kwavanenge vakaita musha wambovakwa usapazika. Ehe. Ko pane nhau imwe inonetsawo zvakare ye vanenge vachida kubvisa pamuviri, achiti haa, pakaitika by mistake, ndoda kuti pabve pakadaro. Munozviita here kana kuti zvine matsamba anenge akudikanwa mukati? Isusu hatizviite nekuti toita kutoti kudeura ropa. Zvakaipa. Isu tagara izvozvo, mishonga iyo hatitoiti, hatitopi. Vanhu vanoenda kwakafanira, kwakakodzera kuvanga vachibvisa, asi isu kudare redu izvozvo hatitoiti. Mishonga yekubvisa munhu hatina, hatiite. Ko vanoti kune vamwe vanotibata vachiti inini ndoda kuita mari, mari dziri kuramba kuita, asi handidi kuromba. Pane nzira here dzekugadzirisa kuti munhu aite mari asiri kuromba? Ehe, zvakanyanya. Ndopatati pamwe unenge uine munyama. unenge uine zvikukunetsa asi rombo remari riripo. Saka tinokugadzira tichikupa mishonga yatinokupa kuti rombo rauinaro iroro mari iite pauri. Ndandakangana nevanoita zvemugodhi izvi mumamaini kuti tinogadzirisa vanoti tachera apa hapana chiri kubuda tachera apa hapana chiri kudii chiri kubuda vanhu ivavo tinogadzira migodhi yavo zvinhu zvavo zvichiita zvakadii zvakanaka uyezve vanhu vanenge vachiti tiri kuhurirwa nemadzimai tiri kuhurirwa nemadzimai tinochengetedza futi tine mishonga yekugadzira madzimai vamwe vanoti runyoka e rukawo e rukawo tinarwo tine mhando nomwe dzerukawo rwatinawo rwekugadzirisa futi kuti misha yevanhu isaputsike nekuda kwechipfambi tinazvo zvese izvo but hausi uroyi here huse aiwa hausi uroyi rukawo rwedu runobata anenge atora mukadzi wemunhu mm. asina kutorawo mukadzi wemunhu haadii kuchengetedza musha kupinga musha wako munhu wese achivaka musha wake anofanira kunge achitoisa hoko yake yekuti musha usapindwe nembavha usadii saka unenge uchichengetedza mudzimai wako kuti mbavha dzisapinde ipapo saka hakusi kuroya asi kuchengetedza mm-hmm. Kufenza. Kufenza. Ah, ndina sekuru Dziva muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Chirongwa chedu pari zvino chakuenda chichisvika kwamvura yacheka makumbo. Naizvozvo sekuru, tiri kukupai mukana uno kuwana mashoko amunodeka kusiyira mhuri yeZimbabwe. Tinoti mhuri yeZimbabwe, vimbai nesu, muve makasununguka, musahire poison mukunyara. Huyai makasununguka, mutange maona matare edu, munzwisise matare edu. Kana magutsikana mumatare edu nei nei, tofamba zvakanaka. Uyezve vimbai nesu, hatisi vanhu vanoita zvavasingagoni. Zvatisingagoni ndozvatatsanangura izvo, asi zvatinokwanisa izvo aiwa huyai makasununguka tibatsirane nemi zvifambe zvakanaka. Hongu mhuri yeZimbabwe, ndofunga mavanzwa sekuru Dziva tichikurukura navo vataura zvakasiyana siyana. Mainzwa zvakare nhau iya yemanjuzu, nhau yenjuzu, nhau yekutorwa nemvura vachitaura kuti vakagara 3 months vari mumvura. Iyoyo nhau ndichada kuzomboinvestigata kuti it seems masimba makuru anobva mumvura kudarika kumwe kwese. Zviiko zvinenge zvichiitika mumvura? Tichavasheedza zvakare mune chimwe chirongwa sekuru, kuti vagotitsanangurira kuti zvinenge zvakamira sei. Munhu anenge atorwa nenjuzu anenge achidyei, anorarama sei, anofema sei? Zvese izvozvo tichada kuti vazenge vachititsanangurira mune chimwe chirongwa, Mwari atendera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngasakanei mune zvimwe zvirongwa zvatichange tichikupai, asi muudzawo vamwe, mokwenyawo ari padyo newe, mungomuudza kuti iwe ngatisubscribe kuDrumas Media, nekuti Drumas Media ndo nhepfenyuro inokutorai yokuisai padanho repamusorosoro. Ndichipaka kutenda kuna Edu anga akatibatira mushina wedu muzuva ranhasi, ndichiti aiwa mhondoro, basa rashandwa, basa raitwa, basa maita nemazvo. Tinotenda mhuka huru. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.